Beyonce wekuti waratidza kuti aiwa bodo ndewe ku Truworths chaiko hoyo wakamira nana Tyler Perry nana Snoop Dogg vana Ciara ma celebrities Hollywood vana who's who. Guys, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Muskana wadzokera kuma BET. This time ainda ne body yacho that is giving body. Hoyo Mufasa guys, mchiri kuna mbere Pierre Mufasa. Maziso kungoti apfikerwa maglazi. Pati mulongoziwa kunyorwa kwakaita maziso acho. Wodzeko wafara zvikuru ndokubva anyora achiti, we draw inspiration from past masters, creating new works that are shaped by and reflect the influence of our predecessors. Dokuisa picture mudzimai wake pamwechete na Tyler Perry. Amai vapindura nemufaro vakati hold on, mutaure navo tsano, ibvai pane noise. Wodzeko, thank you baby, you are such an inspiration to us. We learn from the legends. This is beautiful. Great job Wodzeko, tinokutendai because havasi vese varume vanosapota madzimai avo, especially kana vachienda kunogara pamatafura makuru anenge aya. Continue supporting your wife, and we know this is not only for her but for the whole brand that you work together as a family. New beginnings to new chapters. Congratulations Tyra, and to Tyra's managers, you are the best. She kept herself clean. To you Wodzeko, komborerwai nedenga, inspiration from the past, shaping a brighter future. Mukufamba nenyasha ende ngadzi wanzwe zvakare. Varume vakawanda guys vanowanzorwadziwa. They actually see their wives as competition, but kwete mofela. Keep supporting your wife. You never dimmed a light to brighten yours, and now see how she's making us proud as a nation. Love lives here. A real man praises his wife when she's following her dreams. Thumbs up to you Wodzeko. Wani murume anokoshesa happiness iye mudiwa wake. You are the man of the moment. Pari zvino unogona kutongoitwa kana president chaiyo women's conference. Mumborasha vana Shadaya vane dzavo pfungwa dzinova kandira kuma single mother. So muma streets vamwe vari kuti haiwa kungoenda kuma photoshoot hakuna zviriko, hauna kana kutombo invitewa or whatever. Guys, these events you cannot go without an invite. Haupapindika padoor. Pane ma red carpet, pane vanhu vane guest list vachitarisa. You get an invite to go there. Handitika. So hate, I think for now as Zimbabweans, katimbomirai guys, the negative energy is too much. If you look at other countries, nana South Africa kunanani, ma celebrities actually they help each other vachisundana and they work together. Pampacho noshona pama events kana kuti ku Durban July uko vanenge vari vese vachitogoma pictures. But our very own, they failed to do that in a tiny little teapot country like that. Aiwangatirike kudaro. Do leave your comments on what you think. Hoyo muskana what you represent atese panongonzi Zimbabwe, yes yedu flagi inombokwirawo ipapo. T for T10.